masvika muZimbabwe? 2 days hatina vhati kumbare. Mbare mawana. Mbare chete. Seems. Handisi zangu dzimwe nzvimbo sezvo tisina kufamba but Mbare musha mukuru. Inzvimbo isingafanoenda vhata kana magetsi acho ka. Lazino kune korera yakunetsa. Papo manje. Zvimango mango izvi ndo mune munohodwa chima fruits chichichichi. Saka mufana kugara mune mvura always. Nezuro hana kugeza. Ameno nhasi wacho. Nhasi tokona kungopinda futi. Terrible. But nezuro lucky handina kumama. But ameno nhasi ndopone. Bosura ipone kuchakairika. Saka muti kupunza nemvura. Aiwa, wakapunza unofanira kuzogeza. Unofanira kuzogeza ya. Keep it clean. Plus unofanira kuflasha futi. Kuflasha sini rako ka. Toyaza musikupindika shamai. Ngotaimira kanhelazi ngoenda kana vatoyazi ngopunza. Aiwa. Vange this madafu serete. Serete. Ungazigodwa unoma. I'm doing it my ipa. Mawana. Super tight. Super tight. Vanhu vari kuenda kuma balls. Cheche machao. Neparari sekondari. Nepachirodzo. Chenere. Vanogona vakaisa zvimagoho izvi. Saka vamwe vane mari dzavo nemotika dzavo dzine mafuel vari kutodhiraivha as far as town nana kumaindia kunana Belvedere unotsvaga mvura. Sakuenda kwaita pane kuri kugadzirwa here kana kuti technical ameno kuchichi zvimo munewspaper zvimo mawireless ngoendesa chete kana kufamba netutsamba tizeti mvura iyi haufambi komfombi mabva iriko au iriko inoendo zvai but asi iripo nasi iripo zvai saka yavharwa kuno kuchibva endeswa ikoko but watoomesera especially kuno kwatoomesera because tinodya majembe ekubikwa mudzimba waizera saka titomboziva kuti aiwa ina handisitomboziva kuti vhati yacho vari kuitora kupi yavachatibikira jembe yacho kana vanga vasina kuisa mamugomo inoenda usina kutarisira kuchereredza because nongo chingoti everything is proper watozongoona uri kunodaiwa patepi sekuri wakaisa toothbrush wakaijungira kumatadza chirova chichichichiwaisa cleanness ukawavhura so sekuri tepi deng vat wakuita sewakutofoswa kuswala deti yemanje mawana aminoti pamwe masanctions pamwe apa taangangoitikira Mbare chete danga riZimbabwe yese why Mbare chete why us noza chunu wakatanga uchinzwa for a long time chingonzi sanctions unochema zvakaita nopedza chacho kwadiona saka tinoda ngoblame oma sanctions inoda ngoblame oma sanctions because ndo zvandinongonzwa ani Mbare asi takatadza pane chatikatadza chatikakanganisa Mbare pamwe punishment tikupanishwa pane zvakaitika pamwe pane zvakaitika amene pamwe pane akarowa ganas tikatimbonzwa ningirei because Mbare munopomerwa zvakawanda pane akarowa ganas handana kila ti anoreva maso timbonzwawo DJ Malo kuti vanofunga nezvemvura uye nezvekutaura here ingechaji yakadzima inge yapera muto tisi uruziya tisi kuziva kuti pamba pakapohwa notisi kuti mvura iri kuenda mazuva mangani nekuti kubvira nezuro hatisati tabata bhafu nhasi tamuka kana umeso hatina nemazima hakuna kana tii ezvinoita tone nzara hatisitomboziva kutoiwanira baba maskuzi vari kutinyima vamwe pachecha mahospitals vari kuramba nayo but vakuramba manje vari kuzonyima vanhu vakambosiya vanhu vachichera but vakuramba muzvikoro mune zvibhorani ati pachechi munhu wechechi angafanira kunyima vanhu mvura akucheche machawo vari kupa empo wako vagara vanongopa cheche machawo pombi iri panze saka yakazobiswa but still vanopa saka mhino vanofanirwa kunyorawo munewspaper ipadze yacho vanenge vaida kumba pamwe yakabiwa nevanhu isinawo brain
ino zvimanje yatsaona yemunhu wese ande munhu anongonosvika ungonochera papanzi munhu akanosungura akatura kama foni yako yakadzima munhu autora kufona but munhu autora kufona namba chitoona tadumba iko merasta magezi atsati hanzi kune vhati rasta yo brainda shamwari how many days siwa hapana unoziva murasta stay clean and fresh January 2014 easy market yes sir